handisi kuti video iyi maonera ndakaita ndekuti yiri kutendera kuzwana nhasi inogona ngeri clip yakatorwa musi wokutanga uya paibuda baba vaSimoana vachasei vachibusa mapictures but ndofunga dziri kubuda zvakaita zvipandi ndofunga vakadivhaidha mavideos achoni asi handifungi kuti video iyi yatogwa nhasi ine yakatogwa musi uya baba Moana pavanga vakagara mukati memotokari vachitaura nhau dzachoni ndofunga ndo musi uya wakabhenga wanzi achandoigwa kuzorora achazodii pavai vakagara mumotokari ndozvandokwanisa kutaura ipapo asi video iyi yakusecurita zvayo nhasi pavanga vachitaura vachiti budi JahPrayzah to the JahPrayzist vakauya vakabata maoko asi havana kuuya kuzobata maoko inini muona manje vakazvitaura ipapo saka ndagara ndakazvitarisa sadatanga kungoverenga macomments apa vamwe obviously vakuda kutanzi vakuda kuita drama vakuda kuonererwa taimbovasapota but ndinoona sekuti baba semunhu vaitindini baba vani vaSimoana ndofunga vakagwadzwa kuti pakaenda vanhu kunobata maoko no one recognized him, no one gave him that ndofunga platform yekuti ndo baba vemwana uyu vanhu vakaenda kunobata maoko mai vaSimoana vanhu ndokuva-ignore kuda zvakavagwadza izvo sei vanhu vasina kuzobatawo maoko inini ndo maonera ndiri kuita tochibvapo toenda kupi kucomment section asi pane imwe zvakare point yandazobata vakatanzi iye wachoni zvakare pane mavideo akaita naSimoana sei asinawo kuzoka kwandira chinditi zvoni wodaiti mwana wenyu uyu ndakutoona video ipapo ndofunga ndopazonzi namwe aiwaka munhu uyu anga more than 18 years ouya saka JahPrayzah manya kuti auye kwamuri ondokumbira tokumbirawo zvekuti titogwe video nemwana wenyu to make matters worse ka pamapoints avanga vachitaura video yakaitwa naSimoana mukati mesong yekwamunyaradzi yaiya Simoana vanga vakapfeka ndochokwadi Simoana vanga vakatopfeka ende vaidepicta zvinhu zvezvinoita mulife kuti ndekuti munhu asina chinhu as time goes on munhu ane chinhu wozodii ndo zvavaidepicta paipai saka vanga vakapfeka saka ndoshaa kuti problem ipapi vamwe ndokutanga kuti alright skemne mananga budi JP chete vanhu vakawanda stereki vakatogwa mavideo nemwana uyu vanhu vakaita sana Budi Freeman nevamwe vanotangwa mastar wao chazonita ndichivaverenga zvangu zvanzi why targeting JP chete why akuswa kuda kudhirira here vamwe ndokuti nadikunanima kana mwana wavo chaiye akatadza kuita zvavanoda ko kuzotiwo JahPrayzah zvake maida kuti adii nevamwewo avo zvikanzi Moana's date on JahPrayzah Mr. Ishmael Amuli not happy with that JahPrayzah is not looked for him. Metro yakadi yanyora ipapo zvikanzi mudhara uyu marwadzo chawo kunge chironda chemumhinho here akuzvinyanya ndavasadero mudhara uyu imboendai naye kwadhokotera ndevamwe wavo kamerameni dzima kamera mudhara uyu akuda rubatsiro ndovanaona kuti ndofunga yakatogwa musi uya wokutanga kuda yazopostiwa nhasi I don't know maonera ndandangoitawo hangu sekirasi analyst kungoti ndofunga ndi yazopostiwa nhasi asi kuda yangatogwa musi uya uya nhasi handizi kuti vaenda pamberi pekamera yakati nhasi vamboti ngatimbodzoka kundorima nekuti nhasi mugovera hatizozivi ipapo kana kuti futi vanogona kungoenda kukereka handizi kuti vanoyosvamisa sei kuchindiro chavo vamwe ndokuti yamubate dhendi venyu naJP I think Mr. Amuli is taking it too far. Yes, JahPrayzah was supposed to extend his condolences to him, but the issue of JahPrayzah getting permission from him to allow his grown-up daughter to shoot the video is far-fetched. His daughter Moana was not a minor who needed him for direction. She was a grown-up adult who could make her own decisions, and these are some of the decisions she was happy with. The fact that Mr. Moana failed to convince his daughter to live the life he wanted means Moana was her own different person. He can't speak evil of her choices because that's what she wanted. You can't manipulate a grown-up child to live the life you want as a parent. People make different choices, and that is what makes us people. What's this all about the same? And this is what I'm going to say. Hold it up there, Papa. I have been supporting you, but this one is off. As old as your daughter was, you wanted JP to come and beg you for featuring your daughter. Was he asking her hand in marriage? Van Washakari. Van Amira na JP. Van Amira na JahPrayzah because saka maida kuti pasong yamunyana dzeo tokutsvaga yekutomusha kuti ndokumbiroshe kuti ndimbotorwa video nemwana wenyu here mukati mevideo iyi. Isatiziwo kuda ndo zvavano believe in, we don't know.
This man needs to understand that Michi was now an adult and a mother who could make her own decisions at her own time. JahPrayzah akaita contract neMoana wavo, not with him. Dai aiva minor, then JP ndo paifanira kuti vatsvaga nevamwe makubva wababa imi. Zvikanzi ndosaka manje mazoparadzana musiri in good terms with your daughter. You are too much. Munotaurisa aikutsvagirai chii? For what? For why? Michelle made a decision. Anga amukadzi mukuru. Did you even mourn your daughter? Simba rekugwa kuti muri kuwana kupi kumedia ndevamwewo zvakare. Nhasi vanhu vafamba vari in another moon vari kupindukira baba vani vaSimoana nekuda kuti vataura kuti JahPrayzah aifanira kuuya kuzomutsvaga ondikumbira kuti ndoda kuti titogwe video naMoana. Zvikanzi I think zvinenge zvisinei naJahPrayzah apa ini baba amurimi. Mwana wenyu here or what akatogogona kuuya kuzobata maoko ndo zvakagona izvozvo. So now makuda kumupinzirei mukati muJahPrayzah ushu. Father of the Year award goes to Budi Amuri Zokwani. Someone must start to manage these families. Hey, yes, as parents we nurture our children. However, has a company etc. ever rang a parent to seek permission to work with their adult child? This is now out of order and attention seeking. Can he even hear himself? Aida kutsvagwa naJP kuti zvizodii. JP went kuri kuchema mwana and paid his respect. This is enough. Also, Moana was her own person. Samoda kuti adii. To be honest with you guys, baba vanenge vakumbodai mudhara aiwa no. JahPrayzah hazi mupasha wenyu. Sena naJahPrayzah vanhu avadero vanhu vajamuka kuti muda kumupinza pakuti kuti JahPrayzah pandau dzenyu apa. Vamwe vakatuka zviri kuzotuka ndizozvikwanisi. Vamwe vakati zvakare iwe mudhara iwe waida kuti Michelle akudze zvose anga akura aizvifungira zvokuita anga asiri under age. Michelle dai akauya nemari mairamba here. Vamwewo zvakare zvikanzi mudhara mbiri yamuri kutsvaga muiwane manje a 26-year-old here nhaimi. That's why vanga vasingaona nemwana wacho mainyanya kudictate. Vamwe vadai kuti hanzi vaidictatira mwana. Not every man who interacted with her late daughter and or slept with her is automatically a mupasha. Saka naJahPrayzah achida kuita kolabo neartist anofanira kutanga atsvaga vabereki here ndevamwe avo. Zvikanzi apa makurasika achimwena tiri kureva nhema ndevamwewo. Someone please tell this guy kuti Moana was at work. Akatosaina contract papaya akatobhadhagwa. Yaitova basa raitoita ipo paya ndo zvamunofanira kungoziva izvozvo. Now I'm beginning to see why Moana disowned this man. He's full of nonsense. Sure nekunetsa kukuita mabasa vaida ati tucha achibva kudistrict kunokumbira baba emunhu. Ko kuda kubatwa maoko. What if Moana was telling her friends kuti haana baba? Vamwe haya zvakaoma. 26-year-old anenge ari adult who is capable of making her own decisions. Zvimwe zvamakutaura izvi zvisinei nekufa kumwana wenyu. JahPrayzah Moana anga akura kusaridza kuti ari kuda kupinda kumavideo or not. Iye mwana wenyu akaona baba vaJahPrayzah here. Ko kana akamubvunza kuti baba vako vanozoti kudii, don't worry hazvina basa, musapinze vanhu vakawanda munyaya dzenyu idzi. Baba amuri vamwewo ava vanga vachidero kana saka vanhu vese vanenge vachibuda kuya hazi kuti zvofamba sei ipapo. Now you guys layer rebora trying to settle scores that are so unnecessary. Hayebo, are you out of your mind? Why didn't you talk like that while your daughter was alive? Ndevamwe saka JahPrayzah aifanira kupe mhai pamariro here achibvunza kuti ndevapi baba vaSimoana, ndevapi aikuzivirai kupi nhai Jah. Akaenda kuna mai nekuti ndivo vaive vakagara pakona. Akarakidzwa kuti avo ndo vaive mufi wamai shanda naye nevamwewo zvakare. Vamwe ndo kuti first point was valid. JP ouya kubata mai vake maoko. Baba otosiwa. But again it might not be JahPrayzah's fault. Maybe Moana never disclosed anything about her father to him. Iyo yekuda kukumbirwa kuti vaite video offside havo mataura offside. Vamwewo zvakare aivazivira kupiko nhaimi. Mwana wavo ndiye aifanira kuvaudza nezvavo achiripo akanobata
akanobata vaizikamwa kana kuti vaiziva aiwo vakushaya manje. Respect is earned not demanded nawo. Video yakatwa pa 2 years zvavange vasingatauri nawo was Moana a minor vakudaro ndivamwawo. So mere yanyu yakuita offside. Musapinza JahPrayzah panhau yenyu. Makuda kungotanga kuti JahPrayzah. But why should JahPrayzah look for you? He paid you featuring on the video. Akadya mari mwana wenyu. Hakuna rimwe sendi richabva kwaari. Muchiri kuda chipa mwepa pamakabatirwa futi mwechema. Pana mwa azotaura point yakuti I think inini nhau yakuitika apa inhau yekuti igame chema. Ndo zvangoitika game chema chete ndo yakutongoitika apa kuti iyo pamwado chema ipapo kuda kuda kuti sei mari yechema iri kupwa mai ava. Istakwidawo. Vamwe vari kudero kuma comments. Zvikanzi mudhara ndiri kuside kwenyu but JahPrayzah izvi matirasike as necessary to talk about. Dai zvese zvaitoita sevana zvatoita sevana tichikumbira vabereki here dai kusina zvirwere zvakasiyana siyana. Vamwe musiyei JahPrayzah maakuzvinyanya. Mishi was over 18. Saka regai ngoti kuma comments anga akazara vanhu varamba naJahPrayzah. Vanhu vazviramba vati hazvigoni. Hazvigoni. Vamwe vakati JahPrayzah kana chibvira chiita kuna baba munovabata maoko kuti takubatai maoko nestaff yenyu. Zvikanzi baba vari kuda mari kuna JahPrayzah. Ndo kunonzi kugumirwa nevamwe avo. Ndo zvangashara vanhu zvakare. JahPrayzah asi mukwasha wenyu baba anouya chikutsvakai. Vamwewo zvakare avo. Siyanai naJahPrayzah. Your child was old enough to make her own decisions. I'm sure haana kumumanikidza tiitirewo plan imwe isiri iyi. Saka semamirira zvakaita aiwa vanhu varamba naJP vanhu varambisisa kuti no. Chibva ipapo toenda zvakare pane imwe yazenge yakubuda yekunzi saka mai vasewo mamutukudzi muningi ndisisi vaekera zvikanzi no I think maybe anogona kunge ari sisi vauyu panyaya dzemumaraini pamwe anogona kunge angomasahwira kubva kare vamwe vangu vachiderwawo. Zvakaoma. Saka regai ngoti ndo zvezvimwe zvinhu hangu zvandaona kuti ndo zvasviitika muzuva nanhasi pamusona penhau yaJahPrayzah nababa vasi Moana. Chakubata zvakare pachikamu chinotevera.